yeZimbabwe paita nyaya panapa yandiri kusangana nayo inavo ndiwe ndakakubatirai so that zvimwe zvese zvamuchazoitawo zvinenge zvava zvemusoro wenyu, but inini ndakuti ndingogara ndangouya ndongozivisana nemi sezvo muchiziva kuti inini pamaupdates handiite zvekutamba ndogara ndasvika. Kana uchingotondiona uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nyaya iri pano yandasangana nayo panguva ino yatiri yakamira yakadai so. Parikunzi pressure mounts on advocate Chamisa from his loyalists to file legal lawsuit against G40 member Mr. Jealous Mawawire over his sentiments, alleging that he was bribed with 20 million by President ED. Nero himself has since dismissed these allegations as smear campaign from his distractors. Iye Chamisa wacho akatongobvira kudhara achizviramba, but pari kunzi right nevanhu manje vekusaidi kwake vekukempi yaadvocate Nelson Chamisa kuti aiwaka kana nyaya idzi dziri dzekunyeba idzi chiendai munogadzira lawsuit muchisuwa munhu mamusuwa murongodzwa kuti nyaya yekuzonzi madamages munhu akakonzesa madamages pazvinhu pazita remunhu pano mari dzinozongobuda bhosi anenge akufanira kuti achibuditsa umbo. Pari kunzi kana nyaya iri yekunyeba endai munomusuwa munhu. Hama dzadiwa pachanetsa ipapa, I'm telling you, but tisataenda kumberi tisataonesana zvakawanda. Kana uchingoti South Africa uchida kuregisterwa company kana kuti ubva wavhurirwa FNB business account, gara wabata veeducation research anamukoma Owen ndo vane nhamba dziri kubuda pascreen ipapa. Ungogara wavabata vokuitira zvinhu zvako zvotanga tokufambira. Ende chakakoshera maaccounts aya ndechekuti wakukwanisa kuwana foreign currency, mari yemhiri yema US unenge uchingozviwana zvese uri munyika yeSouth Africa. Ende kana uchida kuregisterwa this company uri outside South Africa, it's possible zvekuti unokwanisa kutoregisterwa company yako muSouth Africa uri kwauri ikoko. Chinongodiwa chete ivalid passport, vanobva vatokuitira ende vanopedza masports ipapo apa hapana kumbotiswera tichitendererana. Zvisiri zvinhu zvekuti zvichiri zvinyowani, chitori chirongwa chavatoya nacho chekubatsira maZimbabwenzo, vanhu vagara vachingobatsira vanhu vakasiyana siyana, marudzi akasiyana siyana, mabookkeeping vachingorova, makampani ari kusheka sheka, vari kuvhiringidzika nebhuku. Unoziva kuti zvizhinji zvinenge zvichingodiwa kuti zvingoitwa mumakampani, ivo vagara vanotoita zvese izvozvo. Saka garai mavabata. Kana uchinge mazovhurirwawo makampani enyu munozongowewo tokuadvertiserai panapa. Handiti kune vanoda kuadvertiserwa makampani mabusinesses avo ari kurana pamwe zvinhu zviri pasi chichi kana kuti whatever pazviri papo, unongondibata nhamba dzangu makuziva. Back to the story, nyaya iri kupisa hama dzadiwa kubva kumazuva akaitwa election. Mamoves akazofambwa naadvocate Nelson Chamisa haana kuzokwanisa kunzwisisika kuti chii chakanga chaakutora nzvimbo. Up to now maZimbabwenzi atozive kuti chii chakanyatsoitika pana advocate Nelson Chamisa. Vanhu vachiringorineka kuvhiringidzika, vanhu vanongofungidzira kuti maybe Chamisa akazodai, maybe akazodai, maybe akazodidi. Vamwe chakangosara kungobata igod is in it. Vamwewo vari kuti takangotera mavhesi up to now, ende vanhu mavhesi vakumaziva zvisingaite, vakutomakrema nemusoro. Why? Because vanhu vanoda leader wavo nemoyo wese. Asi nhasi paita nyaya hombe iri kuvhiringidza vamwe, vari kubvunza kuti saka poitwa sei. Advocate Nelson Chamisa votora here rutu yechi iri kutaurwa kuti vaprove vanhu vavo vanovateedzera vacho vanovatera kuti this is not true, hazvisiri izvo zvakaitika, kana kuti vanongoprova nemuromo wongoti munhu ari kunyeba. Pari kupisa apa. Ini ndangoti nditopfura nepo nditonzwawo nemi kuti munoionawo sei nyaya iyi. Advocate Nelson Chamisa voita sei pakadai so. Vanhu vavo vari kuvapa pressure kuti munhu ngaasuyiwe. Imimi munhu kufungei panyaya iyi? Vosuwa munhu here kana kuramba vakadaro kuti vaprove kuti havana kupuhwa nendikini yacho? Zviri kwamuri, munokwanisa kududza zvamuri kufunga mucomment section. Zvamai manje sarai makateerera munzwe zvekutaurwawo neuyu. Kana muchida kutaura zvenyu, nhamba dziri pascreen, basa radzo ndizodzo. Kuleni wamuka seiko naye mukuru wangu? Isitamuka zvakanaka. Ndiri kuona zvinhu zviri kutenderera pasocial media apa Kuleni, nemisangano iri kunoitwa kufamu remukuru iyo, nevanhu vari kupota vachibuda vachiti kurota hazvina kuipa kurota, uchirota uchiva mutungamiriri. Zvinhu izvozvo vamugabe vaimbozviita vachiti maroto. Vamugabe vaizviita izvozvozvo. Kuleni rege ndikutaurire, iyo yava kuda kusvokosva mubakwe iyo
inonzi Rovambira iyoyo Kureni. Inonzi Rovambira iyoyo, VP irovambira kutemera kuodza chaiko Kureni. Isusu semacitizen Kureni ka VP tinofanavo nokuti vane zvido zvevanhu kwete zvido zvekuuraya nyika. Uyu mutungamiriri uyu akakomberedzwa nembavha Kureni. Mbavha ndodzikutoronga kuti mutungamiriri uyu araba aripo. Saka isusu semaZimbabwenzi Kureni tikutaurire ka VP tinofanavo Kureni. Regai vaite Kureni zvavari kuita sezvavapedza. Regai vanhingirike vaise tsamba iyoyo Kureni. Zvinatsobuda Kureni ka. Isi macitizen Kureni kana dziri pfuti Kureni dzicharira munyika muno. Nyika ino ichabatira moto. Rega ndikutaurire Kureni. Nyika inei Kureni ichabatira moto. Ichabvira moto, ichabhebha moto Kureni nyika inei. Marking my words Kureni. Ndozvatinoda kukutaurira izvozvo. Ende ndozvatiri kuvataurira izvozvo. Nokuti vanhu vakabvira kare ava Kureni vachiita zvavari kuita izvi. Hatingambonetswa nevanhu ivava Kureni ava. Tinotoenda musango Kureni, hatimboda kukunyepera. Ende Kureni bata ipapa ndiri kutaurira apa. Masoja anotobuda mubharaki Kureni. Ikaone bata waone Kureni. Anobuda Kureni mubharaki masoja. Ende anotodivhaidha ipapa Kureni ipapa. Anodivhaidha ipapa. Ende macitizen ipapa tinotodivhaidha ipapa Kureni ipapa. Marking my words. Bata mawords waya Kureni andiri kutaurira iwaya. Tinotoenda musango Kureni. Nyika ino inotombobvira moto. Ndozvandiri kutaurira izvozvo. Hatiregedze mbavha Kureni dzichiita zvadzinoda. Uye utungamiriri uyu Kureni ndewembavha uyu. Tagwirei imbavha. Vese ava vari kubuda vachitaura imbavha idzo Kureni. Kusvikira kuna Munanga imbavha dzega Kureni. Saka isusu hatiregere nyika ichienda nembavha Kureni. Tisaone mahospital haana chinhu, tisaone vana vari kutambudzika mumasikuzi, tisaone mabasa hakuna Kureni. Madrugs acho iwaya ari kutengeswa napresident nevana vake nezvigananda zvakamuita zvakamutenderedza Kureni. Kureni ka ipapa anobuda kunyepera. Munyika munomu munodyiwa sadza nematako Kureni. Ngakukutaurira Kureni. Vanhu vanosunya musuwa wesadza nemagaro Kureni. Moto iwoyo koyo wavatoda kubata uyu unotungira munyika munomu. Svitsa audio Kureni iyoyo ka isvike kumberi ikoko Kureni. Isvike kumberi ikoko kuti isusu VP Chiwenga tinofanavo. VP Chiwenga Kureni isusu tinofanavo. Hatimboda kunyepera. Kureni isusu Chiwenga tinofanayo. VP Chiwenga isusu Kureni totofanayo isusu. Kana tichifa tinopera kufa tese naye. Topera kufa na Chiwenga Kureni. Hatimboda kunyepa. Nokuti Chiwenga ndo vakasunungura nyika ine kubva muna Mugabe. Iva power yavari kudada naye ana Mnangagwa vakaripiwa power iyoyo nokuda kwa VP Chiwenga. Nhasi Chiwenga aipa. Tinofana Chiwenga Kureni anobuda kunyepera. Tinofana Chiwenga. Kureni tinofana Chiwenga kandi Kureni asimboda kunyepera. Tofanayo.